Mamuka sei vana veZimbabwe? Mamuka sei Coolient TV? Nokutendai panapa patinouya tichizosangana tichionesana nekukurudzirana kuti struggle yedu tigone kuiwina nenzira dzinenge dzine uchenjeri, nekuti struggle yedu tiri kuirwa nenjere. Hatisi kurwa struggle yedzungu yekungoshandisa simba pasina njere, nekuti simba rikawandisa pasina njere panoitika malosses. Ndine urombo nekuti izvi ndichitaura ndiri kunzwa kurwadziwa chaizvo zvakanyanya pamusoro pechimiro chiri kuna general wedu westruggle comrade Nyoka Yemabhunu. Seni zvangu ndiri kutofila kunge nditori navo mujeri imomo, nekuti ndinoziva kuti zvinofamba sei. Ndinoziva kurwadza kwazvo, ndosaka muchiona kana neni handina kumhanya kuti ndide kukambira kukomenta panapa pamusoro pechimiro chiri kuna comrade Nyoka Yemabhunu. Inyaya yepaini yandiinayo, nekuti ndikafunga nezvazvo ndinotonzwa ndichitostika kutotadza kutombopedzisira ndakutoona kunge pfungwa dzangu dzinotomboita seunge hadzichafunge zvakanaka, kana kuita kunge dzatombomira kufunga, nekuti handi comrade Nyoka Yemabhunu vari mujeri since the day vachitadza kutaura pasocial media apa, tichizotanga kutsvaga kuti chii chiri kuitika kwomukomana, kusvikira maresults tazoawana kuti no, mukomana ndizvo zvakaitika kwaari. I think musati mambondinzwa ndichinyanya kutaurisa nekutsenga-tsenga nezvezita raComrade Nyoka Yemabhunu panapa. Nenyaya yekuti ndinoshaya speech pamusoro paNyoka Yemabhunu. I don't imagine him behind bars. Munhu uya haana mhosva. Comrade Nyoka Yemabhunu is my general mustruggle yatiri ino. Saka ndine pain yandoda kuti ndigone kushare kune vamwe vangu vari mustruggle. Iri kundipa kuti sometimes ndimbonyarara kutaura nezvazvo, but I am glad that ndagona kuexpressa pain yangu izvozvi ndichitaura nemi mese vana veZimbabwe kuti inini ndiri kurwadziwa, particularly on my behalf. Handisi kuda kunyeberai. Comrade Nyoka Yemabhunu is my general mustruggle yatiri ine. I repeat again. Kana ndisinganzwe voice rake richitaura so, handidi kunyeberai, ndiri kuona sekuti takashota. Ndinoda kutenda naSaruwaka naMudzingwa nemamwe makomrade mese imimi muri kuya panapa muchidhibheta nezvekusunungurwa kwaComrade Nyoka Yemabhunu. Mukudhibheta nyaya dzekusunungurwa kwegamba, zveshuwa nharo tinodziitirana, asi tinodziitirana tiine chinangwa chekuda kuti tigone kusvika kana kuti kuachiva goal yedu imwe chete iyoyo yechatinenge tichitaura nezvacho. Saka hapana anenge achigona kudzosera mumwe munhu kumashure kana kuti ane kodzero yekutuka mumwe sezviri kumbopota zvichiitika behind the closed doors. Mafoni calls vamwe vari kutoenderana kumainbox vachinetsana kuti iwewo mafambiro auri kuita asiriwo. Mumwe akati aiwa iwewe maitiro auri kuita pane zvausiri kuona. Izvozvo zvinoratidza kuti struggle ine vanhu vapenyu, handiti. Asi chandiroda kuti ndiedze kukurudzirai macomrades, chenjerai kuti munogona kuvhura mikana yekuti mhandu dzenyu dzigone kuzokwana mukati menyumba, mukazoona kuti taane vamwe vanhu
vari pakati pedu hatisiri pamwe chete navo. Saka izvozvo zvinogona kuzoonekwa manje pakati penyu futi before comrade Nyoka Yemabhunu vasunungurwa, patoita mumwe munhu anenge atopinda. Tichisunungurwa comrade Nyoka Yemabhunu tinenge tiine mumwe munhu watinenge tichichema futi iri imwe nyaya inenge iri fresh, nekuda kwekuti munenge makunyanya kufokasa nenyaya yekuudzana zvamuri kuudzana mukusiyana kwemaonero amunenge muchiita imimi. Saka please ndinokumbira kuti timbozvipa nguva tichimbotora a moment of silence, takatarisa makata atiri kukwidza mustruggle, kuti tigone kuapedza zvakanaka pasina anenge achiti inini ndaane mabayo handichagona kuenderera kumberi. Ndiri kureva kuti pakati pedu panenge pane mumwe anenge akuti ndakataurirwa zvakandirwadza kana kuti handichagoni kushanda neuyu. Ndinotaura ndine madimikira ka sometimes, asi ndinozongotaura zvangu zvandinenge ndichireva. Saka ndiri kukumbirawo tese macomrades vari mustruggle, vari mugeza revolution, ndimi muri pamberi, nemamembers ese ari muma organizations akasiyana siyana, including vamwe vanozviti vari kubva nekuvoluntary group yaVP. Mese chandoda kungokuudza ndechekungoti be safe and be protective. Musabvumidze mamwe masources amusingaziwe achingobudikira mukati menyu imimi. Torai nguva yenyu muchivhunzana makagara pasi, vegeza revolution nemamwe maorganizations, musati mazotipinzira vamwe vanhu vanenge vari external mumaorganizations esaya, zvikazopedzisira zvatotipa futi kuluza vamwe vanhu. Tototi kesi yako comrade Nyoka Yemabhunu inotozoita iri nani, nekuti vamwe pamwe anozopedzisira vatourayiwa. Handiti nekuti munongozviziva chimiro chatinacho isusu mustruggle kuti chakamira sei. Eimu yevanhu vari kurwisa struggle ndeyei munozviziva, hapana zvamusingazivi mese nekuti muri macomrades. Saka ndinoda kuti ndikusimbisei nekukuremindai zvandiri kutaura zvese izvozvi, macomrades nemi vana veZimbabwe. Pane vanhu vari kuchema vachitaura pamusoro paMudhara, vari kuti Mudhara havana kutaura pamusoro pacomrade Nyoka Yemabhunu. Handisi kutaura zvavo ivo comrade Nyoka Yemabhunu kana kuti comrade Saruwaka kana kuti huu kana kuti huu. Ndiri kutaura vamwe vanhu. Nyika yese ndakanzwa ichitaura zvakawanda wanda pamusoro pacomrade Geza, zvichinzi comrade Geza havana kutibata zvakanaka pakusangomenshena just kumenshena zita racomrade Nyoka Yemabhunu. Makambofirwa here vana veZimbabwe imimi? Munhu akafirwa mukamona asingacheme hazvireve kuti haasi kurwadziwa. Vari kuchema vanenge vatori nani, nekuti sometimes vanenge vachitokamura shungu dzavo dzavanenge vainadzo pane anenge akanyarara, kana kuti pane anenge aine chiveve chekutambira zvinhu zvitori paground, kuti ndatofirwa here inini. Vanhu vese ava vakaungana vakatounganira kufirwa kwandaita. Munhu yeye nguva yaanozotanga kuchema kana kuti nguva yaanozotanga kuzofunga nekutanga kunzwisisa zviri paground, zvinenge zvichida paine vamwe padhuze, nekuti hamuzozive zvinozoitika kwaari. Anogona kuzofa mukaviga mumwe mumashure memumwe. Sezvananga ndichitaura ini ndichiti nyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu iri kundibata zvekutombosvikira pakutadza kuda kutaura nezvayo. Ndinoprefer kutomboda kukurukura nekutodiscussa dzimwe nyaya, asi zita iroro rekuti Comrade Nyoka Yemabhunu according to the way yarakandikoshera inini general wangu mustruggle munomu, hazvisi kundiitira zvakanaka.
Saka makanzwa imimi Mudhara vaikomblena vachichema pamusoro pevana vakasungwa musi wedemonstration. Pakaita uya journalist akatangisa musindo wese watinawo nhasi nekuinterviewa mawar veterans vakataura nezvake. Saka imimi regedzai ndimbokubvunzai zvishoma, watimo pana comrade Nyoka Yemabhunu munoti vageza vari kunzwa sei? Saka ndinokumbirawo kuti mucheme muine tariro kuna komanda wedu vageza, chemai navo pamusoro paComrade Nyoka Yemabhunu. Ndikutokumbirawo zvine rudo zvine runyararo. Mukudzorana makomrades ndiri kukumbira musenzesera mazwi akanaka nemi vana veZimbabwe kuti tigone kuramba takabatana. Kubatana kwedu, unity yedu iyi irambe ichi increase. Handiti tinofanirwa kuti tisimbise unity yatiinayo mustruggle nekutaurirana mazwi akanaka, nekuti tiri pamakata. Hatidi kuti kuseri kwemakata tapa matero mumwe obva atoti handichagone kuenda kumberi nekuti ndarwadziwa nemakata aya, manga muchindidhonza. Ndiri kureva vanhu vanenge vachizotaurwa mazwi anovaremera vanozopedzisira vakuona kunge struggle yakuvaunzira stress nemachallenges, vanozopedzisira vabuda mustruggle kana kuzodzokera kumashure. Tiri kuda vanhu vanodhonza mustruggle umu. Saka tinofanirwa kuti tidhonzane tiine rudo matirimo mumu. Haiwa no comrade, zvauri kufunga izvozvo hazvisirizvo, zvinhu zviri kufamba zvakadai. Mumwe akati ini ndakuona sei izvi, iwewe kana uchiziva tauro chiti zvinhu izvi zvakanakira apa. Kana uchidzorawo mumwe muudze kuti aiwa iwewe zvauri kuita izvi wanga wadii kudai so, nekuti ini ndiri kuona sekuti apa pakadai so. That's why zvinhu zvedu zvakamira nenzira idzi. That's why tiine machallenges aya. Saka tanga tadii kuti tiite so. Ndo zviri kudiwa mustruggle medu, kuti igone kuva struggle iri organized, inogona kuita kuti vamwe vanhu vakawandisa vasati vapinda mustruggle iyi vagone kuijoina struggle iyoyi. Tibatane sezvakataurwa nemawar veterans edu, kwete comrade Bombshell Geza vakataura saspokesperson wemawar veterans ese, nekuti musi wavakatanga kutaura nyaya yekubatana kwavana veZimbabwe vakanga vasina press conference vachiinterviewiwa naDara B. Vakanga vasina kugara vega, vakanga vakagara vatori a group of 6 or 7. Handitika tikatozoona mamwe mawar veterans edu ekunana Bulawayo vakapedzisira vatoipinda nyaya iyoyo vachitaura vachiti tinotsigira nyaya yokureva kuti inhau yedu isusu vana veZimbabwe nemawar veterans edu atinoziva kuti ndo masinia edu anoziva kusunungurwa kwenyika atiri kutsigira. Vakatiudza kuti no, huyai munzwe zvatichakutungamirirai chikuudzai imimi, muchiteedzera izvozvo kuti mudzore nyika yenyu mumaoko menyu, mudzokere mumasimba enyu sevana veZimbabwe. Handitika. Saka tinofanirwa kuti tiite vanhu vane hunhu netsika mukutaura kwedu ikoku. Shungu tinadzo ndizvozvo, mustruggle munototi sahasha tinotorwa asi ngatizive kuti tiri vamwe chete at the end. Izvozvo zvinotibatsira. Handiti vana veZimbabwe ndo mazwi andoda kuti nditaure izvozvi. Pane nyaya yakomrade, nyaya yaMudhara ndatotaura ipapapo kuti Mudhara kutaura kana kusataura vari kurwadziwa, nekuti vakatofanana neni pamusoro paComrade Nyoka Yemabhunu, nekuti Comrade Nyoka Yemabhunu ndati is my general mustruggle, ende vacharamba vari general wangu inini kwese. Handizive kuti kusvikira rini vacharamba vari general wangu inini pamusoro penyaya idzo dzidzi dzekusunungurwa kwenyika inoyi. Handimbofa ndakasiyana naComrade Nyoka Yemabhunu ende handivasiye Comrade Nyoka Yemabhunu. Ndiri kurwadziwa zvakanyanya. Mudhara vakarwadziwa nevanhu vese vakasungirwa struggle iyi, vakavataura mukavaona vakanyarara pamusoro paComrade Nyoka Yemabhunu, vanoziva kuti vanopedzisira vazotaura mamwe mazwi anopa masimba, achidzosera masimba kuvavengi. Saka pane zvimwe zvinhu zviri kuitika nemacontributions ese amuri kunzwa ari kuitika nezvimwe zvese zviri kunzi zviri kuitika mustruggle iyi, kubatsirwa kweComrade Nyoka Yemabhunu nevamwe vanhu vamusingazive kuti ndivanani.
hazvidi kuti mudhara vataure kuti ndini ndakaita izvi kana kuti ndini ndakapindira apa. Izvozvo hazvitodi mudhara kuti vataure izvozvo kana vapinda pazviri. Ende hazvisi zvekuti muudzwe kuti vanhu mudhara vari kuubata apa neapa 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 neapa. Asi imimi ingozivai kuti mudhara naComrade Nyoka Yemabhunu, you can't separate them. Havaseparatwe. Chero pakaitika matensions pakati pavo, haasi permanent matensions iwayo. Anogadziswa ne2 minutes. Comrade Nyoka Yemabhunu munhu anonzwisisa Comrade Bombshell Geza zvakanyanya. I think better than vanhu vakawandisa. Handiti. Saka chimbosiyai kutaura nezvenyaya iyoyo. Nekuti vanhu vamboda kutaura pakati pavo, munozosara musina musoro wenyaya wakanaka. Munozotorerwa chance imimi nevamwe vanhu vakuda kutotora kana kudivheta musoro wenyaya westruggle. Vakuda kutora mukana wavo vachida kuita sekuti pakati paComrade Nyoka Yemabhunu naComrade Bombshell Geza pane kurwa kuripo. Hapana kurwa kuripo. Comrade Nyoka Yemabhunu is someone ano understand Comrade Geza, I think better than vanhu vakawanda vari kuchema. Saka ndofunga ndatotaura. And Comrade Geza munhu anoda Comrade Nyoka Yemabhunu zvakafanana nemadiro amunovaita imimi. Handiti mazvinzwa. Comrade Bombshell Geza vakatakura mhuri yeZimbabwe. Handitika. Vakatakura mhuri yeZimbabwe yese. Vanokudai nemi imimi musina kusungwa imimi. Handiti. Hazvireve kuti imimi hamuna basa. Munotodiwa. Including iwo Comrade Nyoka Yemabhunu. Saka pakushandisana kwavo kwavanenge vachiita nyaya dzavo vanodzitaura, vanodzipedza. Despite kuti Comrade Nyoka Yemabhunu vari mukati, musafungidzire kuti vanotadza kuziva zviri kuitika kuna Comrade Geza kana kuti Comrade Geza vanotadza kuziva zviri kuitika kuna Comrade Nyoka Yemabhunu. Ipapo chimbomirai zvinhu. Ndadzokorodza futi kutaura pamusoro paComrade Bombshell Geza. Vanhu munozongoti anongoda kuprotecta mudhara wake. Ko ndikasaprotecta vanozoprotectwa nani? Tikasaprotecta komanda wedu isusu vanozoprotectwa nani? Handiti. Ndo runonzi rudo rwacho kairwo. Rudo harufanirwi kungoitwa kuti aiwa nekuti azondipa mari nekuti vazoya neizvi aiwa. Tinofanirwa kungoti zvichioma nekurema sekusapota kwatiri kuita tichitsigira Comrade Nyoka Yemabhunu. Tinongoramba tiri pamwe chete. Ndo zvinoreva kuti tiri vanhu vamwe chete ende kwatiri kuenda tinodi tinosvika. Handiti mazviona manje. Pane vanhu vari kutaura vachikomplaina pamusoro paVP. Regedza ndibatanidze nyaya yacho na mukomana Nelson Chamisa. Regedza ndikupindurei zvishoma ipapapa. Inzwai manje. VP avo vamuri kuda kuti vataurawo. VP vamuri kuda kuti vataurawo. Kutaura kwavo ikoko ndokwakamirwa nezvigananda. I think you get my point now. Izvozvi ndofunga matonzwa zvandatotaura ipapo. Kutaura kwavo ndokwakamirwa nezvigananda. Nekuti ndokwakatomboitisa noise kumashure uku kutaura kwaVP. Handiti muchiri kuzviziva kuti kutaura kwaVP kwakaitisa noise vachitaura pamusoro pecorruption. Handitika. Saka munofanirwa kuziva kuti kutaura kwaVP varoda kushandisirwa mazwi ekusenzeserwa pakurwiswa kwavo ivo VP. Handiti. Kana vakasataura hakuna fight inogona kuitwa pakati pavo VP nezvigananda izvo. Nekuti hapana chavanenge vachitaura. Handiti. Simba rezvigananda izvo rinobva pakuti iwe wazodai kana kuti wataura uchiti. Sezvamakaona izvo zvavakanga vakuda kuita vachituma Interpol yavo yekunyeba-nyeba iyo kuti iende kundobata Comrade Nyoka Yemabhunu. Inyaya yekuti nekuti Comrade Nyoka Yemabhunu is vocal panyaya yekusunungurwa kweZimbabwe. Saka izvozvo ndo zviri kutsvagwa pana VP. Handiti. VP vari kudenwa zvakanyanyisisa. Haasi kurara murume uyu haana zororo mumameetings nekupi nekupi. Vari kutaura zvavanoda. Regedzai ndikutaurire vana veZimbabwe. Makamunzwa Chris Mutsvangwa imimi achitaura pamusoro paVP achivatuka. Imimi munofunga kuti VP hwavo hugwara chaiwo hwekuti vanonyarara. Ivo vamuri kuchema-chema muchiti VP taurai kani. Zvinhu zvese zviri kuitika VP taurai. Imi muri kufunga kuti hwavo hugwara chaiwo hwekutya Chris Mutsvangwa pakati mhaipo paya. Vanomutya kuti ane pana VP. Yeah? Imimi sekufunga kwenyu imimi. Chris Mutsvangwa imimi
chii kuna VP zvekuti kana vakada kuti vashandise vatore measures pamusoro pemazwi aitaura aya, munofunga kuti Chris Mutsvangwa zvinomunakira here mimi? Asi VP vakanyarara. Handiti kana paine vakachenjera ipapapa vatoona kuri kutoenda nyaya yangu ipapa, vatoziva zvandiri kuedza kureva ipapapa. Handiti VP munhu ari kunzi nevanhu toda kuti kana zvichigona vamwe, handisi kutaura vanhu vese, vamwe vari kuti VP kana zvichigona ngaapiwe temu yake amboitawo nguva yake anotungamirira, tione kuti anotungamirawo sei, nekuti munhu watakatarisira kuti ava kana vakakundikana kana vakagona iye achazopiwawo chimuti obva ambotongawo kana kuti obva ambotungamirirawo nyika. Handitika saka matemu ese 2 atopera. Handitika VP vachingo vasati vatombopinda kuti tione maskills avo emuofisi. Handitika saka kune vanhu vakawanda vanga vari very curious pamusoro paVP kuti murume wene matauriro anoita nematukiro anoita corruption dai akapinda muchigaro, otherwise tinogona kuona zvimwe zvinhu zvichiita nani. Handiti nekuti anoratidza kuti munhu anomira sababa kune vanhu, ane care nemacitizens ake VP vaya. Saka izvozvi muri kuona vakanyarara. Haitsiki ndofunga maakunyatsonzwisisa kuti silence yavo iri kurevei pamatauriro avakamboita 2 times vachingokuudzai nezvecorruption nemavengero avakaita corruption, mukaona mese imini vachitaura nyaya iyi kusvikira vazotisira zita ratiri kutaura tichiti zvigananda rineri, vakanga vachitaura nezvenyaya yekushoropodza corruption kusvikira pekupedzisira. Havadi kuona corruption baba vaya. Chero vanhu mukadzoka panapa muchivatuka muchiti chii, asi izvozvo ndinoda kuti nditaure kuti havadi kuiona corruption iyayo. Handiti mazvinzwa, havasi kutomboifarira nekuti vari kuona zvese zviri kuitika munyika, havasi kutomboidawo. Saka kune vamwe vanhu vari kuona sekuti VP vakapinda vanogona kupusha vakasiya chigaro chiya nyika yadzokera, constitution yadzokera mumasimba ayo chaimo. Handiti muri kupaona. Saka kunyarara kwaVP kuya pamusoro penyaya dzese dziri kuitika idzi, chero pakaitika zvinorwadza, hapasati paitika zvinhu zvinorwadza zvekuti zvaakuda kuti ana VP vapindire vachini, nekuti isusu chaiyo hatisati tatombopedza kuita, hatisati tapererwa isusu pachezvedu semacitizens, hatisati tagumirwa isusu zvekuti tinoti paakutoda mastrong arms akaita saana hatisati tagumirwa. Kana tiri vana veZimbabwe chaichevo vakabatana chaichevo, hatisati tatombone step yatati tatombotora mustruggle iyi yekuti tinoti taneta tarema, hatisati, nekuti kubatana chaicheko hatisati tatobatana. Paridiwa kuti tibatane isusu, muchazoona zvichaitika chete mini mukubatana kwedu isusu. Handiti muri kupaona. Hatifanirwe kuti kana paine mukuru wedu isusu akaita kana kuti sachamisa uyo watakavhotera tikavhotera azopinzwa, panosara paine mamwe mazwi anenge achitaurwa, anenge achimushora-shora kumashure uku, anenge achiita sekunge zvinhu zvinenge zvaitwa pakuti iye chamisa wacho apinde pachigaro apa. Hazvisi fair kune vamwe vanhu kune rimwe saiti. Hatisi kuda kuti zvinhu zvizosara zvakadaro izvozvo. Handiti muri kupaona. Saka muchiona chamisa naye futi akanyarara semanyararo akaita VP. Chamisa anzwa nekutukwa sematukirwo ari kuitwa VP. Handitika ndiri kutaura nyaya yevarume vatatu vakanyarara. Handiti muri kupaona. Vakanyarara varumewo pamusoro pematukirwo avari kuitwa, asi havasi kumira kuti vaite basa ravo sevatungamiriri vevanhu. Vari kungoita basa ravo sevatungamiriri vevanhu, havasi kumbosheka kana kusvikira pakuti no imimi muri kutituka kana kuita seayo. Vari kuzviziva kuti maonero evanhu mamwe acho anenge achiri kumashure. Saka tinofanirwa kuti tiregedze isusu kuti tiite zvinhu zvinozopa masimba kuvavengi. That's why muchiona Chamisa akanyarara. Musafungidzire kuti Chamisa has forsaken you. Chamisa not even a single day. Hambofaka kusiya imimi. As well as Comrade Bombshell Geza na VP General Chiwenga. Havambofaka kusiya ivanhu ivava. Havambofaka kusiya. Havana kumbobvira vakambodyidzana nezvigananda izvi. Zvese zvinota tinozvinzwa edu zvichitaurwa nevanhu panapo. Ndo vakagadzira zvigananda, ndo vakazora. Asi havasirivo vari kudya nezvigananda. Dai varivo vanodya nezvigananda, handifungi kuti Comrade
Constantino Chiwenga vangadai vachiuya panapa vachitaura kuti vachipa vanhu zita rekuti zvigananda, vangadai vasingambotaure zvinhu zvese izvozvo. Saka ngatichemei tichikomburena tiine tariro zvirimo mustruggle kupopota kwedu nekuita sei kwedu naivo zvinovashepawo kuti vagone kumachuwa zvakanaka-naka vachiziva kuti kana ndikazofamba ndichiita so, kana ndikafamba ndichiita so, vana veZimbabwe havazonzwisisane neni, havazogone kundigamuchira semutungamiriri akanaka. Saka zvese izvozvo zvamuri kuita izvozvo, musafungidzire kuti muri kugumbura vaChiwenga, kana kuti muri kugumbura comrade Bombshell Geza, kana kuti muri kugumbura president Nelson Chamisa. Havagumbuke vanhu vaya. Vatungamiriri chaiwo ndo vanhu vane capacity yekutungamirira, nekuti havatsamwe sekutsamwa kwandinoita inini panapa. Handiti muri kuzviona, havatsamwe vanhu vaya. The more imimi muchitoti muri kupusha muchivatuka muchiita sei, ndo pavanenge vachitogena experience nekutonzwisisa zvamunoda imimi kuti okay, saka ndikaita izvi neizvi neizvi, vanhu havazvida. Handiti muri kupaona. Saka musavatuke vaChamisa, musavatuke vaChiwenga, musatuke comrade Bombshell Geza muchivasvibisa zita ravo. Mukaona mukadaro munokonzeresa futi madivisions mustruggle. Madivisions aya anodzoka futi. Handiti muri kupaona, nekuti tanga taakusvika kwatiri kuenda. Saka hatisi kuda kuti tidzosere madivisions nekutanga kunetsana kwedu isusu. Tisu tinenge tichiita kuti chinhu chedu chidzokere kumashure. Maita basa.